You cannot have an opposition party or opposition leaders who cannot perform the duties expected of them, asking for your votes when an election happens. Azvipere musha mure Zimbabwe Hopewell Chin'ono auya achitsoma vakomana veopposition zvamuziva kuti aiwa bato reCitizen Coalition for Change rakapenetratewa aiwa inonzi neregime. Vanhu vari kuti aiwa regime inenge yapindemo zvotakuona kuti mamwe opposition components aiwa havasisiri opposition. Saka mina mashoko anechitaura ndobva subscribe like kuti on the bell icon. Mazuva ano Hopewell Chin'ono anyatsokurova imbwa asangana kumboviga mupini zvake nokuti ari kuudza vanhu chokwadi. Anotaura achiti that is not an opposition or opposition leadership. Those are enablers of the regime. Go to their social media timelines and see whether they have said a word about this latest round of corruption. An opposition party that doesn't call out corruption and wrongdoing or hold those in power accountable just as complicity in the regime's malfeasance as the regime itself. They might as well be wearing the regime's jersey and cheering them on from the sidelines. If they are not shouting from the rooftops, protesting or demanding justice for the people, then they are not opposition leaders at all. They are just a bunch of useless, ineffective enablers. Mashoko anotaurwa naHopewell Chin'ono achiti aiwa hakuna maopposition akadaro. Hopewell Chin'ono arikuda nyatsokuexposa, ari kuda kuzama kuisa zvinhu zvese in place, anyatsokurinda vanhu nemaduties avo kuti kana tichizviti muri opposition zvizvi zvamuri kuita paground zvinoratidza kuti muri kuopposa the regime kana the ruling party. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ake. Pinda comment section medu, so subscribe, kulike.